Alright, so yeah kunonakidza usingaiti kwamadzibaba no rest. Aiwa ndikusangana nezvakawanda, so ndabva ndasangana nehama yangu yemakore Samaita Express. Ndofunga muri Zimbabwe munomuziva Sugar kana kuti baba Juliana takainda saka zviri sei babongo? isi mwana wangu makadi shefu wangu. Aiwa ndiri mushe nini tapirirwa zvekutodaro chokwadi. Alright, saka ini ndabva ndakuwanai muri pamba pamadzibaba no rest. Imi muri kutsvage pamba pamadzibaba no rest makusenzena naye? Mbona zvaitika ndine album rangu riri kuda kubuda. Saka album iri yafanira kabuda gore rapera. Ndofanira kuti kune vavengi vari kutovhiringidza kuti album iri risadii. Saka ndabva ndangodi ndati ndakawata ndangonzi aiwa enda kwamadzibaba no rest. Ndobva ndangomuka ndichingomuka ndananga kwamadzibaba no rest kuti wandibatsire kuti vese vari kuda kundivharidzira kuti album rangu risabuda mune zvakanaka zvagadziriswa namadzibaba no rest. Ndosaka mandoona makuseni ndiri saka madzibaba no rest mazano ndo vari kukubatsirai? Ndo mutobvu chaiwo ndo mutobvu webasa rangu so far. Kutoita vese vari kundivinga nemuchadenga nezvemhepo. Aiwa vanongonzi mba vanoda kuya nezvepasi vachifamba nechepasi vanonzi hakafuti kuna madzibaba no rest. Mazuva ano vanhu vanotaura zvakawanda wanda pamusoro pana madzibaba. Vanhu vakutya, vanhu vanoti chii, vamwe vanoti aiwa ndeve fake, ndeve kuremba. Madzibaba no rest ndeve chokwadi here? Zvazvinoita inini ndararama nguva yakareba ndina madzibaba no rest. Munhu akatongopiwa chipo chake naMwari nevadzimu vake. Ndinoona vakawanda vari kutapirirwa vanouya ipopa pekuti washayiwa madzibaba no rest. Mafanzi anobatikana. Ndinoona vamwe vanombouya izvezvi vari kuita bhizi rekuti vanogona kudaidzwa kuMalawi, wakudaidzwa kuMozambique, wakudaidzwa kuSouth Africa. Saka moment yavanongoenda ikoko yakuya macustomers anouya neuwandu hwavo achida kuti wabatsirike wabatsirwe. Wotoona kuti madzibaba vasi kubatika, but kubatika kwavo vanhu vari kuuya neuwandu hwavo. Maita basa mukoma Sugar. Ini zvangu zvakutofaya zvenyu zvakutoita. Alright, aiwa bomukoma wangu inyaya album chazoitaura, but musati maenda mataura mati album nyuwani iri kubuda rinonzi chii? Chimbondiona iwo. Aiwa tichazotaura nezvayo. Asi tisati taura nezvayo, but hamungazongoenda kamusina mboti turudwe kamana Juliana. Juliana wana wakazvikanira, Juliana wana wakazvikanira hunde maiwe. Latest yacho iri kuya Chimbondiona iwo.